Chapter 5, verse 13. Rinotaura hero kuti Jesu Kristu akanga achiparidza ndobva asangana ne2 demon possessed people. Saka chandinoda kuti tibate ipapa, handisi kuparidza zvangu tichazowana shoko rakakura kubva kuna guest preacher wedu. Ndezvekuti madhimoni aya anamatirwa naJesu Kristu kuti abude. Pane time yaakabhega kuna Jesu Kristu kuti pachinambo chekuti utiise mudeep pit kana kuti tite one around the world tisina patiri, tiri kukumbira kuti tipinze munguruve dzakadziri padhuze. Saka chandoda kuti tibate ipapo people of God ndechekuti there is something chatofana kuziva nenyaya yegehena kana kuti ngatinoti hell. Kana madhimoni variwo maagents asatani akaramba kupinda
chinhu chinotsigena. Saka isusu tichiri kurarama vanhu vaMwari ngativabarirei kuti tiite zvinhu zvedenga, titize kune zvinhu zviri kuramba naivo maagenzi anoita kuti vanhu vaende kugena. Ivo pachavo maevil spirits they didn't want or they refused to go there. So it's just a food. Saka ndinoda kungotenda nezvanererwa mboimba nepraise and worship iyoyo yekuti madhimoni sorry yaya sorry waruza tanakirwa sekunechiko iwe nhamo sorry yaya sorry waruza. Saka toda kugara tizvonga zvekuti hatina mweya wakaipa unotikurira unofanirwa kunge uchiwisirwa pasi nekuruziswa nesimba ramamoni Yesu Kristu. Alright, ngatigarei pasi. Regedzai ndicherechedze director of ceremonies pamwe chete nepraise and worship team, our guest preacher overseer Mtoko, my deputy assistant commissioner Timkul, who is with us here today. We honor you, madam. Our medical doctor, assistant commissioner Dr. Vela. We will also welcome you, doctor. The chairperson of the CCPN, overseer Kuona. Toda kuku recognize Zvakasimba because they have taken the issue of preaching in Harare province to greater levels. I think one of Machinzi is the main the team yao behind all these things that we are doing. Zekuti tikwanise kuungana nemhuri dzedu tichinamata. Toda kutendai overseer Kuona neteam yenyu yese. Provincial crime rising committee chairperson Dr. Madzivanyika. Tinoda kukutenda chaizvo nesupport yamunotipa nguva nenguva. Ndaitaura musi unoyu tiri kupolice general headquarters ndichiti this issue yekuti provincial CCPN chairperson kana kuti provincial CLC chairperson, we want to take these titles to a greater level where we may reach at a level of gentlemen being national chairperson.